Retired General Winston Sigauke Mapuranga pays tribute to the late war veteran Comrade Bombshell Geza and describes him as a fearless son of the soil who fought for liberation and later stood firmly against domestic injustice. The message reflects deep respect for Geza's unwavering conviction and his lifelong commitment to the spirit of the revolution. Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Iko zvinezvi tiri kusangana netsamba iyo iri kubva kuna retired general Winston Sigauke vachichemawo Comrade Runesu Geza pane tsaona yakasangana nayo yekurasikirwa neupenyu iyoyi. So mutsamba iyoyi vari kutsanangura zvakawanda kuti vaGeza vaive munhu akaita sei, vaive munhu ane zvivindi zvakaita sei, nekuti vari kuti in memory of hero Blessed Geza, is a retired general who served alongside comrades in the liberation struggle. I pen this with a heavy heart. Comrade Geza, Comrade Bombshell, Zororai Murugare Murume Wondo. I am retired General Winston Sigauke Mapuranga, one of many who walked the dust path of the bush war with you and fellow fighters. Through your paths may not have crossed directly in every operation. Your name echoed in the ranks, bold, fearless, a true son of soil who carried the spirit of Chimurenga long after the guns fell silent. You fought the colonial enemy with courage then, and in these recent years you turned that some fire toward injustice at home, whether people agreed with every word or not. No one can deny you spoke for the heart as war veteran who refused to stay quiet when the revolution seemed betrayed. That takes a different kind of bravery. Now you have crossed to the ancestors. May the eternal peace you fought for in life finally embrace you. May your family find strength, and may the young ones remember what a real fighter looks like, not in uniform alone but in conviction. Rest in eternal peace, Comrade Geza Aluto. Continue your struggle inspires when in silence from the old trenches. Retired General Winston Sigauke Mapuranga, chairperson, former ZNA members and freedom fighters Zimbabwe Association. Ndo mashoko avari kubuda vachitaura vachichema vaComrade Geza vari kuti aiwa kunyanya chero kune vechidiki ngavarangarire, ngavazive kuti a true fighter anenge akaita zvekuita sei. Ndo yatiri kusangana nayo panguva ino muri yeZimbabwe, ende ndinotendawo kune vanhu vazhinji vamwe vakakwanisa kuisa ma messages avo vachichema Comrade Blessed Geza. Zvinhu zvakakosha izvozvo kurangarira vanhu vekuti vakasacrifice nekuriska upenyu hwavo kuti mimi pamuri nhasi muzosvika pakuti zvinhu zvinge zvakarongeka, vanhu muzokwanisa kunge muchirarama mararamire amunenge muchiita panguva ino, nekuti hazisi nyore kuwana freedom izere munyika yakaita seZimbabwe, nyika yakange yakapambwa nevachena, nyika yakazopambwa futi nevatema, asi vaGeza vakabvira kurwisa kuvachena vakarwisa kusvika kuvatema vacho vese vakanga vakapamba nyika. Ndo zvinhu zvakangokosha izvozvo kuti
senyika tikwanise kuramba tichisangana ne situation dzakaita seidzodzo nevanhu vanozokwanisa kumira vachimisa ma situations akaita seese iwayaya. Yamakadai kuteerera muri yeZimbabwe panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Kune vanenge vachangotibata vachangosvika, zvakakosha kugara masubscribe, molike, motena on the notification bell toramba tichingokuzivisai zvimwe zvinenge zvichiitika ma news updates nezvinhu zvese zvinenge zviripo zvaitika paground.